Andina munga ndikamunenge. Sitonge zinyowani kane. Aiwa. Zinyowani. Zvaitwa. Wandisvetusa wena. Ndototi Christmas yangu yaita. Indagara ndochimane. Aiwa. Kachimasta. Aiwa. Excellent nechistapa musoro aiwa. Unoziva zvaunoita. Thanks. Regai vanhu vawandire kunoko. Pasina mufukira ndomufukira wacho. Aiwa kutaura. Ndakupinda. Abo? Change. Andino change. Anti mutemo wacho short term $5. Saka chimba change yacho. Ina za change shamwa. Lewa karo ni mara yakachange $5 Aiwa, atasi kuna 100 but mufango nipa change. Anti uchadzoke. Aiwa, apa change ndinopinda ipa. Pa change ndiri kupinda ipa. Kochi. Ite kumba kwa kuna kana chiriko. Hakuna kana chekubata. Kufane zurona, vakalanda mutonjo. Muri kuno. Murume mukuru. Chi. Ha? Come on. Aiwa, inda utopinda ipo. Kupinda papi. Hakuna change chauyo, hakuna change chauyo. Inda utopinda ande. Mabi. Aiwa, mtandibati. Mudu yokumba na mai. Ngapinda ngo. Wewe utake kurambiza. Aiwa, mtandibati. Andisana change yako Murume mukuru, aunyani. Mabla ndini. Ende kumba. Kumba ndenda pandini baba wako. Atuna basa ndingopinda over 5 years ndikupinda. Bafake masiye hiyo ndikupinda. Saka toma madhira wako daita mari yangu. Zviripo ndizvozvo. Uchireka ushanda yako. Ndizvozvo ameno. Alright mwana utosonga na mberi koko. Atuna basa. Yande. Abo. Ibaiba. Kudega security baba, mamone bamunga manje. Yes. Wautonditi mablaka. Andisana change yako shamwani. Ukesene naye, kasene mjalo. Afarani. Alright. Alright. Bava, bava, ora mamulipa. Ndipo bava yadini zve. Bava ndiyo uri kuita kudya bota nemari yabambo. Ndozvanaka kuperekera izvo zvakapata zvakadai. Hakuna change kuya, ndiri kutombozvokota ipapo.